Wow, yes, that's great. Zvinodadisa izvi. Muri keri varume vanoitira vakadzi vavo zvakanaka seizvi. Varume ngatidei vakadzi vedu. Ida mukadzi wako. Kana akuitirawo zvakanaka seizvi, show them love. Show them love. Mufarire mukadzi wako, mude. Ngatidei vakadzi vedu varume. Mukadzi ndewako, ndiwe wakamuroora mukadzi iyeye. Saka muratidze rudo, mupe rudo. Marriage ine kudanana inonakidza. Mukadanana mumarriage menyu, mufaro wega wega. Saka varume, ilesson yamuri kupiwayo. Toraiwo zvakanaka, muitirewo vakadzi venyu. Itirai vakadzi venyu zvakanaka. Vafarire, vade, varatidzei rudo rwenyu. Muvape rudo. Thank you guys. Please don't forget to subscribe my channel.